batsira ari kutatsa mweko naye amai batsira ari kutatsa mwe naye mama amai batsi ari kutatsa mwe batsi ari kutatsa mwe kuti azosvika pakudai hanzi amai vangu dai vangu vandikumbira ruregerero kuti anoita zvemadrugs here anogara kupi kuEpworth basi muchidimbu chii chiri kunetsa nhai basi waitiwa sei nhai basi ndiri mutoro wenhau dadangonzwa kuti chii chakonzera kuti zvosvika pakudai tinoziva zvinorwadza haungangodai pasina zvaitika chii chaitika Niki? Hanzi batsani zviya? Hanzi batsani? Hanzi batsani? Hanzi batsani? Batsani mangona. Pana chikwasha. Batsani chama? Kwasha. Hanzi ma. Hanzi terai neimwe motikari apa akohospital ndamnapinda motikari ndamnapinda muneimwe motikari musatera zvautaura ndamnapinda muneimwe motikari handi indonzi Sylvester Tafumane ndiri mutori wenhau nyaya yabatsi yaunganidza vanhu panapa muri kunzwisisawo here kuti zvasvika pasei pakuti batsi azokwira mumota pamwe pacho vanhu vanga vachiti hanzi mukomana akupenga but iye other yenzika angachitotonga nenyaya yaari kutotaurawo on behalf kuti mai vake vane zvavakamuita when it comes to nyaya dzewitchcraft and the likes so iye anga aripo pakuti inini munogona ndikupenga but handisi kupenga kana kuti munogona kungo ndakabira munhu kana kuti chii nyaya iripo ndeyekuti mai kana muda kuti ndidzike chii muno kana muda kuti ndidzike muti muno minini munofanira kutanga kuudza vanhu zvaita sei zvaitika ndekuti ndite sei ita panemwe shamwari yake kusendwa anomutora ronaka mama waye kunoku imimi tiudziye kuti chii chaitika imimi chii chiri kuitika kune mukomana uyo momzi vanga vachiita sei vanga vachiramba kutaura komomzi konyaya iri kutaurwa yekuEpworth vanzi pane nyaya dzavanzi Epworth kudii vanzi konyaya yemunzi yekuEpworth chii chikuitika mai varamba kuita sei kutaura zvikanzi inini kana muda kuti ndidzike tangai maudza vanhu vese zvikuita sei zvamakandiita ende zviri kuitika ndekuti ndiite sei ndidzike zvichireva kuti nyaya yekuEpworth ndo iri kusanganisira masaramusi ezviri kuitika muupenyu hwake zviri kumurwadza iwo matauro avanga vakuita vanga kutonga vada kutoita cover up nyaya but iwo behind the scene vane zvavari kuita sei zvavari kuziva zvisingataurike pane vanhu tinodzidzei panyaya dzakadai pakati pemafamilies eugaro hwakanaka I think the best kugara tiwirirana nekuonesana whether utigeta problem nekuudzawo munhu ari padhuze because problem vabereki vedu vamwe vacho vanenge vekudhara vane zvanenge vane zvavanenge vakaita unogona akapiwa kana mushonga wekuti anenge ada kurima kana kuita sei zvozoendawo neimwe way zvopandukira you see but iye inenge siri tension yake but kuti azonoudza futi vana at the end kuti ndo zvazoitika it becomes a burden aiwa tinotenda asi kana pane mamwe mashoko amuda kuwedzera mashoko ada kutaura ndekuti pamwe pachoka mugona vanhu vakawana vazongosvika vakabatira nyaya pakati vakatanga kuti madrugs pamwe pacho munhu wemadrugs haambowe representable zvakaita musisi isu inhangu zvanga chitaura kuti sports person so munhu wemadrugs inini ndakatamba vanhu vakawanda vemadrugs vandoziva so munhu wemadrugs haambowe representable kuti anotobva ndoziva kuti nini ndofanira kupfeka top yakachena kudai bottom rakachena kudai munhu wemadrugs never zvaangatenga unotoona nedressing kuti uyu munhu ane zvaakuita sei
zvakutoita when it comes kana kutogeza uyo anga representable kamfezi but ireason yekutoti savanhu vasiri mafamily members hatimbobva takaziva the main issue because we are not in the family. Yeah. Aiwa, tinotenda zvikuru nemashoko enyu ekudzidza. Tinomaita basa. Aiwa, bomku. Thank you. Kusunga huro yani basa le. Achauya manje.